varanda pasina vanongomirira bedzi kuramba vari vekupiwa ma-instructions ekuti aiwa enda unondibikira sadza ndazouya ndini mambo wako. Jesu Kristu vakabvisa umambo umwe hwose vakati aiwa hazvichadiba kuti muzviise pasi pevamambo nekuti iye ndakusunungurai mane direct line pakati penyu nababa vari kumusoro kudenga. Haleluya. Amen. Ngatishandisei freedom yatakapiwa, ngatishandisei kusunungurwa kwatakapiwa. Ende kusunungurwa ikoko ndo kunoita kuti aiwa hazvisisiri zvekuverenga macommandments mani kuti aiwa wazadzikisa here first commandment, wazadzikisa here second, third, fourth kusvika kune 10th. Zvakungoda kutenda bedzi muna Ishe Kristu Jesu nekuti nesimba rimwe yamutsvene ratinowana mukutenda imomo zvinoita kuti nezvose zvatinofanira kuziva zvinongonyorwa mumwoyo medu umo. Haleluya. Amen. Hazvichamirira kuti mufundisi vagoparidza kuti iwe unofanira kusaita zvakati, unofanira kusaita zvakati. Zvanyorwa zvino muhwendefadze mwoyo yedu nekuti tasaswa ropa raIshe Kristu Jesu. Paulo voti handisisiri ndorarama asi kuti Kristu uri mandiri. Haleluya. Amen. Zvino kana Kristu Jesu ari anorarama matirika zvinoreva kuti nenhaka yose iri panyika ndiye. Hapachina chinofanira kutitadzisa kuti tiwane izvozvo, asi chaakutitadzisa iyesu nekushayiwa kutenda kwedu. Nekuti chero nezvatinokumbira chero ndimaka chaiye kana achida kukumbira mai kana baba anotanga azviitira malimiti. Ivo baba vachida chaizvo kuti kuita zvose zvakanaka kumwana wavo kana kuvana vavo, asi nekuda kwemalimits atinozviisira isusu. Dai mange mangoenda henyunyeni kumatalani kana kuprimary zvako mama ndokune zvinhu zvakachipa, asi ivo baba vari kutoshuvira kana mai vari kutoshuvira kwazvo kuti vaende hameno kuti ndikuna kuharo dzepulandari vari kutongomirira bedzi kuti makataure kuti aiwa baba toendani ndiko kuharodzi kuti vati aiwa mwanangu ndakutotarisa dhayari yangu kuti musi watakasununguka ndohopi tiende. Haleluya. Amen. Asi aiwa inongorambera toendani kuprimary ndokune zvakachipa. Nemukumbiro yedu iyoyo tinozvisunga nekuti tinokuramba tichikukumbira zvipfupi zvidiki ivo Mwari vakamirirawo kuti aiwa ngaangotaura bedzi ndinomupa. Haleluya. Amen. Nayo tosungana pa5. Zvino vapostora vakati kuna She, tiwedzerei kutenda kwedu. Ishe akati, kana maiwa nokutenda kwakaita setsanga yemastadi, maiti kumuonde uyu, dzurwa usimwe mugungwa, uchakuteererai. Pa7. Ndiani pamuri ungava nomuranda unorima kana unofudza makwai akati kwaari achibva kumunda, uya ugare pakudya. Pa8. Handiti ungati kwaari, ndigadzirire zvokudya, uzvisunge chiuno, undishandire kusvikira ini ndadya, ndikanwa iwe ugozodya nokunwa. Ko ungatenda muranda zvaita zvakanga zvarayirwa here? Saizvozvo nemiwo kana maita zvose zvamarayirwa, muti tiri varanda pasina, takaita sezvataifanira kuita. Chipera. Haleluya. Amen. Pane nyayawo zvekare yekuziva nzvimbo dzedu, kuti mumwe nemumwe azive kuti aiwa kuti ndive zvandiri izvi inyasha dzaIshe Kristu Jesu. Haleluya. Amen. Kuti ndive zvandiri izvo zvizvi ndiMwari zvavo vanonditira nyasha dzavo, hakusi kugona kwanguba asi kuti ndiMwari vanoita kuti ndigokwanisa zvose zvandinokwanisa. Asi zvino kana taziva izvozvo sezvinotaura vamwe kuti aiwa dikani simba rehove riri mumvura, ngatizivei mararamiro atinofanira kuchiita zvino. Ngatichizivai kuti aiwa kunze kwesimba raIshe Kristu Jesu hakuna zvatinokwanisa kuita tiri toga. Haleluya. Amen. Kana tichizenge tazviita zvino tazvigoneswa nenyasha dzaMwari, tichirega kuzozvirova zvino matundundu kuti aiwa dai ndisirini, aiwa hazvinzi dai ndisirini, ko ndinombodzani kwenyu? Ndaizviziva mani, maifanira kunge makazviziva kuti izvi ndinotozvikwanisa because ini ndinoshamisa. Haleluya. Amen. Zviri kunzi naIshe Kristu Jesu kana tichinge taita zvose zvatinokwanisa, takwaniswa nenyasha dzavo, ngatiregei kuzozvikudza asi mbiri yedu ngativei tinoipa kuna Mwari. Haleluya. Amen. Nekuti Mwari ndo mukwanisi vedu pazvose, kunze kwavo hakuna kana chimwe chete chatingakwanisa. Asi zvino tichiziva kuti Mwari vanotikwanisa pazvose, ngatichiregai kuve vanozvisunga
kana ngatichiregai kuve vanosungwa neupfupi hwendangariro dzedu. Pane zvatinofanira kuita, asi ngatichive nekutenda kuti chipi nechipi sekureva kwaishe Kristu Jesu chamuchakumbira muzita rangu ndichakuitirai kuti Baba vagokudzwa nemandiri. Haleluya. Amen. Toshandura magwaro zvishoma ndipandagara hangu pasi. Tashandura tsamba yedu tinoona vaHebheru 11 musoro weshoko uripo kutenda chii vanhu vakakunda nekutenda. Haleluya. Nayo Tosimukana pa1 zvino kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Haleluya. Amen. Anzi kutenda chii vanhu vakakunda nekutenda. Azvinonzi vanhu vakakunda namabasa. Nekuti Pauro anodzidzisa zvakanaka, ndofunga ndikuna vaGalatia kana ndisiri kukanganisa, kuti aiwa mirayiro yakare yaivavarira bedzi kuti itisvitse kuna Mwari, asi tazosvikapo chakutiponesa kutenda kwedu. Haleluya. Hatichave vanofanira kuramba vari vanongonanganidza kuti murayiro wakati ndazogona here, chakati ndazochitevera here. Iyesu taakurarama muna Ishe Kristu Jesu, taakurarama musimba remweya mutsvene. Chataakungofanira kukoshesa ndechekuti ukama hwedu naiwo Ishe Kristu Jesu hwakakwana here. Haleluya. Amen. Tikangohukwanisa, Ishe Kristu Jesu votaura pana John 15:16, aiwa ndaenda kumusoro kudenga ndichanokutumirai mweya mutsvene, kana iwe uchinge wava mamuri uchakuzivisai zvose. Haleluya. Amen. Kana hurukuro yaJesu nemudzimai womuSamaria, mudikani dai waiziva kuti ndirani, haungadai waitaura zvakawanda, asi waitokumbira mvura mhenyu inobva mamuri mandiri, nekuti kana waiwana mvura iyoyo haungazova nenyota zvekare. Shoko roti Jesu waidudzira mweya mutsvene kuti kana uchinge wawana mweya mutsvene unopiwa naIshe Kristu Jesu, haungazova nekushayiwa zvekare zivo, haungazova nekushayiwa zvekare simba, nekuti mweya uyo mutsvene isimba pachezvaro, izivo pachezvayo. Kana uchinge uri mandiri, aiwa handitambudzike kuti ko dambudziko iri zvarauya ndichazoriita sei, hautambudzike kuti ko dambudziko zvarauya iri ndichazoritakurirwa nani, nekuti unongoziva kuti ndikanopfugama pamberi paMwari, Mwari vanondinzwa. Haleluya. Handizive kuti kutenda iko kuti chinako here, kokuti iyeni pachezvangu ndikasangana nedambudziko ndinotanga ndamhanyira kuna Mwari. Ndisati ndamhanya kuna mai guru, ndisati ndamhanya kuna mai nini, ndisati ndamhanya kuna mai kana kuna baba. Haleluya. Amen. Ndinotanga ndamhanyira kuna Mwari, nekuti ndine kutenda kuti Jesu ndiye nzira, Jesu ndiye muponesi. Pana Mark 11:24 zvonzi vakomana nanamai, pane zvose zvamunonyengeterera nekukumbira, ingotendai bedzi kuti mazviwana nemi muchabva mangova nazvo. Haleluya. Amen. Zvinotinonetsa ndechekuti kana dambudziko rauya ndinotanga ndafunga kuti ko nhamba yavachitiyo ndinayo here, ko nhamba yavachitiyo ndinayo here. Ndombotanga ndabvunza mai guru, zvazoitika kubasa nhasi, zvazodai so zvinomoti ndoitawo sei? Mai guru ndovotizofungisa manje, aiwa kamani koma munyengetera here. Haleluya. Amen. Zvanzi kutenda ndo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Haleluya. Amen. Kutenda, faith, ndo substance yezvinhu zvatinowisha, yezvinhu zvatinohopa. Haleluya. Kana tisina kutenda, hatigone kunge tiine tarisiwe yekuti tingakwanise kukunda kana tingakwanise kuwana zvinhu zvinodarika zvatiinazvo. Haleluya. Handisi kuda kunyanya kurebesa, vanenge vaine chido vanogona kuzodzika netsamba iyoyo kusvika kwainonoperera, asi inotsanangura inopa mienzaniso yevakatenda kare kubva kuna Noa, ana Abrahama, ana Enoki vose, kuti nekutenda kwavaive navo ikoko zvii zvavakaitirwa muupenyu hwavo, kusvika kunana Sera chaiwo, mudzimai waAbrahama, kuti kunyange wakanga wakwegura, asi nekutenda shoko raMwari rasvika kwaari kuti uchaita mimba, zvamazviro kwazvo zvakava saizvozvo, nekuti shoko raMwari harigone kuuya rigodzokera kuna baba risina chibereko. Haleluya. Amen. Kurudziro bedzi yatinayo nhasi ndeyekuti ngatitendei, ngatikudzei Musiki, ngatisatsvakai zvakawanda, asi ngatingodairai kuti kunyange zviome kana zviita sei, takawana rudzikiniro pamatambudziko ose atinosangana nawo nekuda kwenyasha dzaIshe Kristu Jesu, nekuda kwesimba raMwari ravakatipa remweya mutsvene. Haleluya. Amen.
ndinonisharisira pano nditi haleluya.